Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Mhuri yeZimbabwe, muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Tichiripo ka munzvimbo, tichirimo munzvimbo yeMount Darwin paChiunye, padyo neChiunye Primary School. Takakupai nhauka dzimba dzichitsva. Nhasi uno ka tinoda kuti tichiona kuti mubatsiri ndezvipi zvaachatiitira, asi sekuvimbisa kwandakamboita, havanyatsoite, havadi kufa, havafarire kuita matare. Vanoda kuti mhepo dzemumhuri dzibate idzo, kana dzabata ndodzotsanangura kuti chii chaizvo chinenge chichitora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Dzidzo. Unganyime mupururu. Musha una haranga here? Musha una haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina. Mupururu kanhai mukanyayo. Vamwe mungatadze kunzwisisa zviri kuitika pano. Pashedzwa munhu, sekuru vangu ndikona nenhau yangu. Taitira kuti vamwe mungangotambira nezvavangu. Havakwanise kuuya apa. Ndanani kwavo? Ndanani kwavo? Ndanani kwava vasvika? Ndanani ko? Naiwo ndiwani ko iwe? Iwe ndiwani? Asi mabva kure? Ndimanani? Ndimanani? Ndimanani ko? Ndiwani ko iwe? Ndiwani? Taura, ndiwani? Ndiwani? Usacheme. Ndiani? Iwe ndiwani iko uri kuti ndiwani? Ndiwani iwo uri kutaura nini? Ndiwani? Wabva kupi? Ndiri pano. Eh, ndati wabva kupi? Uri pano hongu asi kune kwawabva wabva kupi? Wakagara pamwana ndiwani? Ndiwani? Ndiri pano. Ayo taurisa mani ndiwaniko? Ndiri pano. Ndati wanzanisara kweyo ndiwani? Ndipo ndiwani? Zvemazita zvinoda. Aiwa kaona vanhu vari panapa ka iwe watouya vanhu vada kuziva chii chiri kuitika kuti vanhu vaone kuziva vakwanise kubatsirwa. Tinoona ndaita panapa. Ndiwani kweyo? Dzinza wani ngawe anzwa apa. Asi wedzinza rinei? Ah ah. Uyu uyu ndanzwa kunge zvachinzi anoukira here ndizvo? Ndosanditora kuti wedzinza renyu one ngawe Ndiwaniko? anzwa apa. Muzambi kutotambudzika muda kubatsirwa nai saka tatouya pano. Dambudziko riperi ndichanotaura naye uyu. Sizvohondo newe tokurukura mukunyarara. Ndiwani? Ndiwani? Ngepeja setoendera. Ndiani wamzukuru? Sakanzani? Musaise mvuri pavanhu. Sakanzani? Sakanzani mzukuru? Undirwadza ini. Chiwo chiri kuitika? Undirwadza. Chichi kukurwadza. Chichi kukurwadza. Watambudzwa. Chichi kukurwadza. Uri ngozi here bambo uri chii? Undirwadza ini. Chii chikukurwadza iwe? Undirwadza. Chii chikukurwadza? Chii chikukurwadza? Undirwadza ini. Taura kwase kubatsirirwa. Undirwadza. Chii chikukurwadza? Ari kupi mwana wangu? Mwana wangu ari kupi? Mwana wako upi? Mwana wako upi? Munange tona ari kumona munange tona. Munange tona. Mwana wako ari kupi wacho? Chii chikukurwadza iwe? Usadei. Usadei. Chii chikurwadza apa iwe? Chii chikurwadza? Ichi chikurwadza iwe? Apa ndiwani? Ndiwani? Baba wake? Baba wako wakafa nei? Wakaorewa nani? Saka wakaorewa nani? Wakaorewa Akakuuraya wacho ndiani? Nyoka yani? Nyoka yekuruma ndiani? Saka ungamuke here iwewe kuda kugara pamuzukuru nokuti pane zviri kuitika pane zviri kutsva kwedzimba. Zvikundirwadza, zvikundirwadza. Ndaichiona zvese. Ndakandichiona. Vakabvunza apa. Uchikama wacho aripo here? Tiripo. Bvunzai bvunzai. Uya uya. Ndara. Uya. Right. Wati kudii? Zvikurwadza chii? Saka iwe uchii chikurwadza iwe? Saka wakagara pamuzukuru here? Akakusundira ipapo ndiani? Akakutuma kuti ugare ipapo ndiani? Ndoda kuziva. Akaita kuti ufe nguva isati yakwana ndiani? Aripo sezvo akambogara panapa aripo. Munongedze kamunhu munhu iye. Uda kumuona munhu iye. Nongedza munhu iyeyo kana ari panapa. Tivanongedza kuti uyu neuyu neuyu ndaona kuramba panapa vanogeza kuti uyu neuyu unoda Taurai tembo, ano tembo chawo. Taurai tipo. Vakafanei. Taurirei. Varuve vese vari panapa vataurei. Taura ini tembo. Anotara chijamari yangu nini man? Anotara chijamari yangu. Anotara chijamari yangu wakamara. Anotara chijamari yangu nini? Pamusoro baba. Pamusoro. Mazvima kupa. Musha wakuparara. Takushupika vana venyu. Nongedzai. Vanhu ivavo. Anotara chijamari yangu ndakani. Anotara. Takutoshupika muno. Kunzi musha wenyu. Tiri kotukanira muzane mese. Vanongedzai varipo. Mukachema hapana zvazvinogadzirisa. Hapana zvinobuda ka. Tinongedzerei vana venyu tiri pano. Tiri pano venyu vese. Upi mwana wacho? Upi? Vane endai kumberi. Endai mberi. Endai mberi. Endai kuwana. Aiwa. No. Baba, vana ino vakugwa, vanoona. Maona. Vamwe nyararai. Kana mune mutembo, vatsanangurire. Vapi taura. Vapi. Vangani? Vangani? Vaviri ava. Ko mukuru mwana wenyu mukuru. Gare pasi. Baba, gare pasi. Tembo. Gare pasi. Gare pasi. Saka unonyanya kuda ndawa tua. Nasikana. Baba, tinopedza matare. Tembo. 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 Baba. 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 Tinopedza matare. Kana muri baba wedu chaiwo. Airotika. Tipe nhoroondo. Ndotashupika musha. Hanza baba. Tasvika musha. Tipe nhoroondo. Nyaya tapapa ndenyaya kutsva dzomba. Dzomba. Hanza. Aiwa nyararai. Baba. Baba. Pedza nyaya yenyu. Dzorerai baba, musamboregedza, dzorerai kana mukaurayiwa. Saka imba dziri kutsva nei? Tiudze imba dziri kutsva nei baba? Tiudze dzimba. Vataura kuti vana vangu vauye pano. Imi vataura ko muchadzosere nyama chiro. Aiwa. Manzi amuti vana Mirai. baba. Aiwa, adzadzi. Nyararai. Ndibaba ka. Ndibaba ka. Anditika. Ndibaba vedu tese. Anditika. Hamungambounza muchitirega kutara mhuri kusiya vana vana vangu vari wega pamhene mimi muchidziwa chokwadi mimi munosiya vana vangu vari Chokwadi chiudze baba. Baba. Tembo. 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 Wanopo iyi ndowagara mberi uku. Anditika. Achiudzai zvikunetsa mhuri dzimba dzikutsva. Mazinzwa tembo. Dzimba dzose dzikutsva. Mazinzwa. Manzwa baba. Ini ndi mwana mukoma wenyu. Handiti munaye kumhepo. Dzidzai gejo. Manzwa. Dzidzai gejo. Ah, vatema vana yenyu mese. Asi amukuda ndivava. Tiudzei nhoroondo yekuti dzimba dzikutsva nei chete. Ndopane nyaya. Tiudzei kana makasiya mukaromba ka. Mutaura makasiya mukaropa. Kana amai amwatitsira vanga varomba ka. Mutaura mamai ndavanga varomba. Chete. Ndozvatikuda panapa. Vanhu vane zvinhu mudzimba. Vane zvinhu zvavo mudzimba mumu. Eh, tiudzei vane zvinhu zvavo. Vane zvinhu zvavo mudzimba mumu. Eh, tiudzei vari kukonzeresa. Vane zvinhu zvavo manima. Ane mukabvunza anoziva manima. Upi? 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 Batei. Batei baba. Batei. Batei. Oh, chigare pasi. Chigare pasi baba. Ndatenda baba. Ndatenda baba. Mhepo. Pasi. Nhasi takunganzwa pana. Baba. Baba. Ndichakutora kumhepo ikoko. Uya kutofawo futi. Unodzunza noroyandani. Unodzunza noroyandani. Unodzunza anoziva uyu mwana. Uyu anozviziva uyu. Uyu anozviziva. Nyara baba. Tumubvunze. Nyara baba. Baba. Baba tipedza nguva. Tembo. Nyara. Hey, tazinza. Adza. Nona maprofita ka. Anora ndiani? Aiwa, ah, baba kutaura. Atuti baba. Asi taurai. Makaenda kumaprofita. Anora ndiani? Ndinoanda ndambokudziwa zvangu. Tozomutora. Handina Baba. ndasakugara naye ndikudziwa Kana uri matembo chaiwoka. Vari kuramba ava adzadzi angu. Mwana wenyu. Ambuya. Handina wandakabvunzwa kana kumasowe. Ndakasumudzwa chinzi ndinga anoroya here? Handina wandinoudziwa. Handina wandinoudziwa. Handina wandinoudziwa. Nemuchima. Hondoro. Hatipedze mani. Dai takurai uyo kana ari kuchema uyo aende kuseri. Batsirei. Vape mvura yekumwa. Ipai mvura yekumwa. Vape mvura yekumwa. Ambuya, mwana akutaura aripo here? Aripo here? Ngauye. Ngauye. Aiwa, tinopedza nguva. Ava ndivo vari kutaurwa navo havatauri ndivo vari kuda kuita chokwadi kuda kutsvaga witness Sekuru varipo ka sekuru ngaite saka munoda mu witness wekuita sei ivo ava ngavataure simple Ndaitaure Ati sekuru pachena. vari kutibatsira kwete ngaswere tichitambudzire mweya uri kufema mweya wamwari sekuru varipo sekuru vaite mhipitiko dzavo mweya uite sei Kwete kutaura uyu. Wezi achasvika pakuneta pakudzorwadza pakurara pai atoone chirwere Nyararai vanhu. Pamusoro yasekuru. Nyararai. Muzukuru wenyeriwa. Asekuru, isu musha muno mutikunzi takaenda kumoza kunoromba. Saka isu tiudzei kuti muroyi ndiani because tanzwa nekunangwa uroyi musha muno. Saka tiudzei. Tiudzei. Tiudzei vese varoyi vacho because tikunzi tivaroyi musha muno takaenda kunoromba kumoza. Tatambudzwa musha muno tichinzi tivaroyi. Tiudzei kuti muroyi ndiani. Asekuru, tiudzei kuti muroyi ndiani. Inini naGodhi uyu tikunzi takaromba kumoza. Anomboromba. Manzwa, tikunzi takaromba isusu. Saka tiudzei varoyi vacho. Vanondibatsiridza inini manzora. Vanondibatsiridza no kuti inini ndigare zvakanaka uko. Vanondibatsiridza kuti ndigare zvakanaka uko. Vana vachindicheza kufamba, vana vachindicheza kufamba inini. Unditiradzidza kuti unditiradzidza kufamba mimi. Unditiradzidza kufamba muri vanhu vakaita sekuti kuda kundibaya nini kundirumidza nechinyoka chenyu. Kundirumidza. Kunyangari vanodya mari yepenjeni yarume angu andakachengeta. Iwe. Imari yangu yandakashanda. Uri aunyari. Aunyari. Iwe kuna zvekuruka. Uri Elliot iwe. Ndiwe Elliot iwe. Havazi kumugeni zvekutaura. Hapana chiri kurukwa. Asekuru, isu vazukuru venyu tiburitsei pachena asekuru, tifambe munzira umu tisinganongedzerwa kunzi tiri varoyi. Manzwa here? Taneta kunongedzerwa kunzi tiri varoyi, takaenda kunoromba kumoza. Tiburitseiwo pachena kuti tiri varoyi here zveshuwa kana kuti hatisi. Mobva manongedzera varoyi vacho. Iyo mzukuru nongedzera munhu akakuuraya panapa usachiona. Nongedzera tu. Wakauya wana. Ndiwani? Ndiwani? Unonzani? Ndiwani? Muzari ndiwani? Muzari ndiwani? Chakuroresha mpanama kana muzari mwenyewe. Muzari ndiani? Hamudi kutaura zviro Aiwa, ndichakuroresha. Muzari ndiani? Iwe, muzari ndiani iwe? Taura nazvo. Taura nazvo mudhara. Ndiwani iwe? Iwe kana usida kutaura ndiwani, tinokubvisa ipapo. Ndiwani? Warebwa nani? Warebwa nani? Wairambwa? Alright. Eh, sasa maoko. Aiwa, ngataure sekunga mubvinde. Taimuramba. Taimuramba. Ngataure mudzinza redu. Ngataure mudzinza redu. Tumwe tisaruriso. Tembo, tinemi. Aiwa, tiudzei muroyi. Arikupisa dzimba. Arikupisa dzimba. Nangi dzedu muroyi ndiuyu. Chete. Aiwa baba. Aiwa taura muroyi. Aiwa ndimi mauya ka baba. Taure muri kupisa dzimba. Kuti ndiuyu tomutsura. Imi muripo sababa vedu. Handiti toda rugare muchunye muno. Taurirei muroyi. Kuda kubaya muzukuru wangu imi. Kuda kuuraya muzukuru wangu. Tiudzei kari kuuraya wacho. Amutombo muuraya zvite. Aiwa tiudzei munhu wacho. Ende pazvikatoramba. Wakati zvaramba. Makati chikudzoka pano ende zvose toda ropa. Zvikati matinyima ropa tichaita. Ngawabvise zvisvo. Zvaitoda ropa zvikaramba wakati ikaita zvichazvazva zvichaita ndezvozvi. Nekuti zvakanyimwa zvezvene ndezvozvi. Ndakanyimwa zvezvene ndezvozvi. Ndouya zvinonetsi. Baba, baba, makupa tembo nomutima. Tudzei, baba. Baba, tudzei muroyi. Kana ari mukoma wangu, kana ari amai, kana ari dzangu, kana ndini, tauri ndiye muroyi, uyu ndiye muroyi. Tozari Nongedzera. Nongedzera kuti uyu nouyu ndiye muroyi. Nai. Nai. Tiudzei vari vacho. Ingotaura muzukuru. Asi mukadzi mukadzi wenyu here? Muroyi tione. Muroyi tione. Muroyi tione. Muroyi tione. Vanhu vacho vari murovei. Varangani vari pano. Varoi pano vangani? Hatirambidzwe kubvunza. Varangani? Umwe hanzi havasiye pano, saka tinogare pano. Aiwa, muchapiwa mukana. Varoi pano vangani? Baba vangu vanzi havasive pano, saka ngatisumuke tiende. Aiwa. Dara. Dara. Pamusoroi. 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 Vanongedzei vese. Eh, vanongedzei. Vanongedzei. Vanowana. Eh. Ko mumwe. Ndofunga maona manzwa mhepo dzichitaura, mhepo dzichibata. Naizvozvo chirongwa chanhasi regai timbomirira pano e, chakati rebei. Naizvozvo tichazopedzesa muzuva ramangwana. Andrew Neshamba ndozita rangu, ngatisanganei mangwana tichikupai chirongwa chinotevera. But don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.